Pane mashoko anotaurwa naChamisa aanouya achitaura achiti aiwa elida anofana anga ari munhu akaita sei. Sanapinda mashoko ataurwa naChamisa muzara nhasi undibva wasubscribe ulike utina on the bell icon. Chamisa vanhu vari kushamisika vachiti he is remaining quiet. Hapana kana mamoves ari kuita vanhu vachiona kuti madays aiwa ari kuramba ava numbered vachiona SADC summit ichisvika. Muzara nhasi anouya paendo pake onyora achiti the leader must not be understood, must be mysterious. Ndo mashoko anotaurwa naChamisa achiti aiwa kana inini as your leader of the main opposition nyika yeZimbabwe aiwa hamufani kutombondinzwisisa, ndofana kuva mysterious, ndofana kushamisa, zvinhu zvandinoita zvofana kunge zvisikatomuzika mwani munozongoona ndangoita magreat things. Mashoko anotaurwa naChamisa nyika yakatasana this upcoming SADC summit. Nyika yose yakatarisa pana Chamisa aiwa nevamwe opposition vachiti maybe ndo vachakwanisa kunotimiririra nyika yedu ikwanise kusununguka kana kuti this regime ipe. Chamisa ari kutaura mashoko awa aiwa nyika yose mhuri yese yeZimbabwe yakatarisira paari. Kuti dzemafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake ari kudescribe achiti aiwa the leader must not be understood. Pinda comment section menu kuti dzemafungiro enyu. Musangano subscribe like, turn on the bell icon.